Oi, ele maciço. Ah, como é que sei malevos. Ofa ko ipi euro marigo ipi. Chishocho. Awusukita ipi. Awusukita ipi. Zilaka kuti album ndo damba refu. Album damba refu. EP ndoka short time. Short time ndio mali. 50 rand. What kid? 150 150 rand short time. Ndimano ntazira mwari. Jesu. Ndimano ntazira mwari. Unondoza kuti short time 150 rand wakwana red bread zako po. Jesus is Lord. Iwo sakutata uweringe Bible zochose. Uweringe Bible. Yo kana siziya Bible wa shokora mwari, iwo shokora mwari runonyatsotaura. Proverbs 6:26. For a prostitute price for a loaf of bread. You are wasting my time, you can go. Iwo 150 rand. Ndetenga zvingwa zvingani. Ndetenga zvingwa zvingani. Mbona ndine kugenda mutadzira mwari. Tipo wasara uko. Munhu ondudza kuti 150 kuti